inoshanda nemayouth papa 11 isichichikwira ndakaona kuti since munomushurugwi ma-STI rates akanyoaffecta mayouth vana vechikoro nevasiri kuchikoro saka ndakabva ndadecide kuti for the champion kuti tidecrease the high risk of HIV infection. Okay, chakakupa desire kuti uite condom champion iwewe chi? Ndaimboshanda negroup young people's network under National AIDS Council. Saka taifamba tichienda kumaschools tichinobetsera vana tichiita maissues akuvaafecta, and then chakaita kuti ndichotona vakawanda vana information about condoms. Saka class futi mamacondoms aidistributa nanhu vakaita sevechikoro, saka vana kuti vazoenda kunana mama nanasikuru vachienda kununura macondom zvinaa zvisingazoiti zvakanaka. Saka ndikatisaida kuti aiwa ini sewo chidikiwo ndikaitawo peer to peer, I think zvinogona kubetsera. Hauna kumbonzere nana mama nana baba muZimbabwe wakupromota chipfambi kuvana vadiki vava kupa makondomu? Havana mbodero. Nemakore manga? I'm 24. Saka makondomu aya unovapira kupi iwewe? Makondomu aya pane maplaces like kwandinogara ini kune kucabin, and then munhu anouya kuzonoka futi pagedhe kumba vachida makondomu. Mugara nevabereki venyu? Ndogara nevabereki. Saka chinduza ma-challenges manje, I know in dealing with young people, pane vanenge vachinyara, panyaya yema-parents, ma-challenges vanofesa iwe ndapi? Vamwe vanenge vachitya kuti tikazoonekwa nemaparents tinozonzi chii, saka vamwe vacho havazokwanisi kuaccessa macondoms, tichitya kuti community nemaparents nechechi nekuti chii kana takwanisa kutora futi macondoms, asi ivo pacho vanenge vachimada but vanenge vachitotyawo kutora macondoms. Unombosangana here nevechidiki vanenge vaine dambudziko re-STI ende munobatsirana sei? Ndikasangana nevechidiki ndinombosangana vakawanda, tikasangana tinovarifeya kuno kuhospital, and then vozoya tozoita check up and follow up kuti vakaenda chitrial kuhospital kwacho. Hapana vakakuaprocha kuti upire mwana nemakondomu? Iwa hapana, for now hapana vakambondiaprocha. Ndaingoshanda nemayouth chete. It's like pane maplaces and like kune marodhi, kune mastreets, kune macables anenge akaungana nemayouth ndopanowanzana achinodistributa macondoms panenge pasina maparents akawandisa. Yes. Unondipa here condom? Handikwanisi kukupa macondoms kana na11 years. Because one, unogona kunge asingagoni kurishandisa, and then the second thing angachire mwana saka kusoni kanchidistributa condom kumwana. Maparents akakazofind out sogona kusoni pendisa pano kuvaika. Tinoziva kuti kuno inzvimbo yemakorokoza nenyaya dzesex work. Makasangana nevana tikavati kaunti rate yevana vari kuramba kuenda kuchikoro kuti vaite zvechikorokoza kana kuti vaite zvesex work yakakura zvakasisei munzvimbo dzinedzi? Yakanyanyisa kuwandira kumarural areas, but kuurban mashoma, because kurural areas kwanenge vachigara maybe vamwe vacho vanogara nagogo, especially nesituation irimo muno muZimbabwe kuti zvinhu zviri kungokwira. You find out kuti umwe mwana anoindulge into sex use because anenge achida kutenga face powder or achida kuprovide mafamily members ake, or anenge achida kutotengawo mabooks ekuendesa kuchikoro. Saka kune maprograms here anoitwa ekuempower vana nezvekukosha kweeducation vasati vaita mabasa avanenge vakuita? Aripo. Kune imwe iri kuitwa nemaso iri kuoffer maloans kuvana kumayouth. Munoenda as a group and then mogara pasi moita proposal business proposal yenyu, and then kana magara ipapo and then also decide kuti anopay maraketa sei kufanda, and then kune inonzi comfed futi inobetsera futi vana vasingakwanisi kuenda kuchikoro. Kumwana akati haagona kupfeka condom nakumamita mamudzidzisa sei? Mamudemonstratera? Tinenge tine macondom demo, tinodemonstratera kuti tinopfekwa sei, unoshandisa sei, kana wapedza nozodisposa sei kana wapedza kurishandisa. Back panyaya yangu yeconsent here, how do you make sure you're not giving these condoms to underage youth? What do you do here personally? Sometimes timonguva kana timonguva taimbocheka kubvunda kuti makore mangana, and then you find out kuti vana vanenge vachikunyepera, so unozobvunza maybe vanenge vari vahombe kana kuti elderly people kuti angaita makore mangana, kunzi uyu anenge ane 11 kana 10, akazoitawo 10 or 11 12 hatizokwanisa kumba. Iwo semunhu anoshanda nemayouth, ungati pamwedzi kana kuti pasvondo muri kudhistributa macondoms akawanda sei? Macondoms ari kutorwa ndogona to distribute more than 600 condoms per week. Pasvondo? Pasvondo. 600 condoms per week. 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 600
especially nekuti kezvino vanga vaimbomachinyira vachitati mari madhimbare vachida kutenga but right now vakudhura makondomu saka vanhu vakumhanyira madhimbare iwawo nekuti akusisina makondomu. Pane makondomu echirume nechikadzi anonyanya kufamba kumayuth ndapi? Anyanyotorwa ndechirume. Makambobvunzana kumayuth iko kuti kose musingafariri chidzimai? Vasikana vanotya zvinhu kwanza hazvizoiti kuti isusu ti-initiate sex first, saka tinomira vakomana kuti validerawo, and then kana vazolida ndo vanofanira kuuyawo futi nemakondomu avo. Plus vanoti hanzi isusu makondomu echisikana anotinetsa kumashandisa. Hanzi anonetsa hawo? Andine 2 marings. Saka unofanira kufolda the ring rakakura rariya 8 and then uripinza zvakanaka. Saka ivo notwa zvinhu kwanza rinoti irritate mukati. Saka vanoprefera kuti varume vauye nemamale condoms than kuti ivo vapfekere vechikadzi. Popcorn anenge aita mbiri kumayuth kunoko akamira sei? Like kumaschools kune vana vanotenga mapopcorn and then unosvika unodistributa kuna mumwe mapopcorn aya anenge akabikwa anenge akaiswa mbanje mukati. Saka pamunotenga mapopcorn aya mese munotenga mapopcorn madhakwa munoita vamwe vanoita indauja vamwe vacho nogaba tizongonokawo zvinodependa nekuti anenge kune mapopcorn and then kune mabuns. Anenge achiita mari mapopcorn kana mabanzi? Mapopcorn anenge achiita 50 cents, 65 cents ne 70 cents. Mayuth anototenga zva kuti aya ndiwo anodhaka aya ndiwo asingadhaki? Vanenge vanotoziva kwanzi kune mai vanotobika mapopcorn aya vanotodza kuti mother next time wedzera dosage mbanje mamakasita shoma motoita kutowedzera kuchana but kuti uvabvunze manje kuti anotengesera indiani havadisclose vanoramba taura. Kuita zvembanje izvozvo? Usually mbanje nendoro because usually vana vanotenga zvazvinozi zvichipurongorekna nakangana vodilute padilution yavanokanganisa kudilute vanogona kuwanza doro mo voisa kunoti juice yavo shoma and then vamwe vanobva vadhakwa vanomuspera mayuth makawanda ifind out kuti kune imwe place yaitozi vanotoenda kuground here rechikoro kana kuti kune malabor aya maschool labs aya saka during lunch panenge pasina kamatichers ndima vanopinda mumaloka emalabmanya tiriwo nokuti unoita zvemakondo? Vanofungidzira kuti ndine tachiwana kutoti ndoita zvinhu ndine munhu wakashata nekuti ndiri slim saka panoita zvemaissues ehiv aids nemacondoms vanonga vandinoassociatwa nekuti ndine chirwere chehiv. Iwe unotora sei? Takatozvigamuchira zvina basi. Stigma kai? Takatozvigamuchira hazvina. Pamwe takamboenda kune imwe meeting so ndikadza munesa uya pano kati ndi mwana anoparticipata uyu haatombonyari shocked kuti he's HIV positive. Ndikangoti ndobva ndangonyarara siya zvakadai. Wakambodisclose kuti une HIV positive anyway in public? Ndakambodisclose kuti I'm not HIV positive. But you are not? Yeah. Okay. Wanga wabvunzwa? Vanga vabvunza kuti imimi munoita nezveaids sei makaonda mukadza kuti munomwawo here kana kuti ari kukurambai maperiods hanzi ari kukurambai saka muri kuramba makaona? A lot. Like kune group inonzi Young People's Network on Sexual Reproductive Health, HIV and AIDS. Rinombopa certain incentives kana wabuda nemayouth and then secondom distribution izvozvo zvinokupawo ma-incentives plus unogaina knowledge. So, as a young person who has experienced what you have experienced, seeing people collect condoms, seeing people get drunk and high, what advice can you give to young people out there? Okay, my advice is firstly they have to know their HIV status, and then secondly there is need to reduce in-risk behavior. Like panoenda kuma certain parties and check kuti drink rauri kupiwa naku insert or something here. Because usually vanospilla zvimani drugs and etc. Saka nongoti kuma young people, take care of yourselves, check maparties amunoenda nemafriends enyu and avoid doing risky behaviors.